mungita sei kuna Ghetto Crown. Ghetto Crown youth. Amsubatika. Sata uya kana. Saka tauya kuti ngatimbosviko kumbare tunoona chichi. Po antu yacho. Za chiko chikuitika mazano mukushanda seko mazano. Amunoziti manager. Andizviti manager. Amunoziti manager ma artist muzvingoronga zvinhu. Andizviti manager but nditori manager. Aize ndikazviti ndotanga ndikufungidzira. Utori manager? Nditori manager. Manager weyi? Music manager. Ndikumanija ma-artist akasiyana-siyana. Ndikumanija ma-projects wema-artist akasiyana-siyana. Ndoshandira ndinonge ndichiita. Ndomashandira kutoita zvamai manje? Zvamanje. Any artist anenge achingoda management, professional management, anondibata. Tinomanija marketing. Okay. Ma-accounts, ma-pages. Kuti anga achikura and stuff. Ndo basa rangu publishing music kuendesa radio stations, TV, ndo zvanenge chiita as a manager. Create a brand name kuti ndiri strong. Alright. Saka zvamai manje mukushanda nema-artist api, mukumanager ma-artist api zvamai manje? Zvamanje ma-artist andikumaneja so far hapana ma-upcoming artists andikati ndikumaneja. Ndotanga nambo mastada kuti akamira sei. Kuti mazuva ano kuti ungoe kana wakumaneja munhu kunonetsa pakuitira kuti ukamaneja artist wamumaneja makasiyana nama-contracts. Uri kumaneja munhu ma-contracts aripo. Mune zvamungasiyanana zvamungatarirana. Akaona zvake zvakumitira unozati contract inogona kwati 2 years apa ma-upcoming artist. But 2 years ipapo zoti mbiri inoisukira papi. Mbiri haisi yangu handisi ndoti munhu akuita mbiri ka. Mbiri inogona kuzotouya kana kupera kwegore apa contract yake expire. Ipapo artist anobva kuudza kuti ndo ma-artist emuZimbabwe muno kuzvanoita. Akati Usher chichi akuendwa naJaffa akuendwa nanani. Ndo akunodya mari yanenge ndakashanda nemunhu uyu makore esaya. That's why ona paipai anavanchoga patakashanda nawo paipai. That's why ona takazoita kuwarumura kuti aiwa makuda. Iwo wakamaneja vanchoga kana kuti wanga uri mufesi wavanchoga? Aiwa ndaimumaneja noti inini zvanzi mufesika. Iwe ona chi ndichitamba newe wewe pane kutamba newe kwekuti hapana chatiri kuronga nelife waiziya. But ukaona iwe enda kunyatsokuudzira kuti but ita so mamovements ako ese ndichionekwa ndirini collabora yake naye waipoyo zvese mamovements ake ese kutanga kuidzwa paradio ndini kuti iye vanchoga wacha atogone kutoziva kuti kune mapages anocreatwa pakazinaona naye nation mapages ake ese angatwa nevanhu zvese zvazvo zvacorrect mayoutube yake ichitorana zvese saka mufesi wako angakudza izvozvo. Aya but iye aibvumira kuti Kawara ndimanager wavanchoga. Ndo problem yacho hapana. Because pamwe unongozvisa pamanagement wega musina kuwirirana neartist ka. Uchingombatsirwa kuti macollab kumurongera mapages. But zviroti uri manager wake. Ayo kubvuma notikada chesamu. Because pamainterview aingoti hanzi ayo Kawara chi akandibaziro chichichi but arambobvira taura kuti Kawara ndimanager wangu. Izvo zvanambobvira ndazvinzi. Ukada ndiukanganisa. Ndizvozvo. Ukada kutarisa wana ukatarisa mapages avanchoga madays akatanga kuti aita mbiri. Akatoisa macontacts angu, akatoisa zvese vanhu vaitobata inini. But unoona vapana vanogaira. Unozwisisa? Vanogaira. Vanozonofunga kuti maybe tiuri kaenda kuna manager kanotaura nemunhu. Ina ndidi mari dzavo kana yoenda kubatsira kumashure usatawa nechinhu ndozodire mari dzako waiziya. Saka ndaito manager zvinotoratidza ndaito manager ndiyega akaisa namba dzake asingaira namapages ake unzwisisa. Ndiyega kanodzisa namba dzake. But pakanoendaona naJava uchinoitiswa tumavideo kuti ini ndokwanisa kumitisa video kana na waiziya kana na drift ndokwanisa kumitisa video. But paanoenda naJava obvanzi da kuti ubude uchitaura iwe unoenda panewspaper unotaura kuti Java ndiye undisponsor. Nokuti wasponsor video. Wana ndokurasika kwanenge wachitawo pana. Nokuti iwe wasponsor video wakunakirwa wakuenda na Java unodai. Saka inini manjeka andikwanisa kushanda nevanhu vakadaro nevanhu vanogaira. Enda kusuna vanchoga chete. Zvoitwa nema artists akawanda emuZimbabwe. Andisida kunyebera. Anapumako
ana bazuka izvezvi endimuridzo kumisira nhamba dzakaisa pafacebook pake kumisira ko izvezvi endimuridzo kumisira ko izvezvi anodaira ega adaira uzoenda pawhatsapp ubva kudza kuti ndini manager nhamba idzi ndodzishandisa uona zvinhu zvakasiyota unzwisise zvotanga kuconfuse iwewe saka wewe how can you work with such people wanda izvo zvakadaro unokwanisa kushanda nawe kana wasina professionalism hapane pakatoipa saka ini mazuva ano ndakutoshandisa level rekuti arikuda kushanda neni anondibhadhara unzwisisa maupcoming artist anenge ada kushanda neni vachida kumaketerwa mizi dzavo unzwisisa vanondibhadhara but ndakamboona pafacebook pako uchiposta uchizviti unomanaja culture love kana une mamiro mafoma maisaina chichichichi uchiri kumanaja vantu wakambomanaja unoona management inosiyana kusindai mumanaja kuti ndikumanaja career yake yese ndine maprojects andaishanda naye mashows ndichimutsvagira saka ndaimanaja that time ndichimutsvagira mashows and stuff ndofunga wambona una mashandiro anoita but inini culture love pandakaita interview naye tonge akatokubuka ndo unoona chinhu wapanawo ndo problem yawo saka tichibva tawarasa unzwisisa vanono iwo haungatiwe pauri kudyira ipapo ubva waitira tsvina ipapo hazvibude unzwisisa culture love kubva pakaita interview nevatanga rundibuka wakazombomuona pane any promoter wakazomboona achibuda naculture love kana any show yakaita kana passport madhezi aida kutora passport nichida kuti anzani kwatikamboenda kwamutare kana kwamboona kwamutare kwatamboenda komwe sponsor anonzi JD aida kutengesa passport unzwisisa but kubva ipapo ka network dzese ndakavanda dzigata unzwisisa ndiwangwani maconnections ese wazoona nokuti ivo vanenge vachinonosaiza vachinonoenda kune vamwe vanhu unzwisisa vachinotorwa vachinodzwa mashoko nevamwe maartist mahombe atinoziva vachinoudza mashoko waudza mashoko kudaro isu tongokata network waiziva tongoti iwe uchienda kuzvemashows zako zvekucity sports tonoona kuti at the end of the year unofanira kunge dai ndiri kumanaja ufanira kunge uchifamba nemota kacha lavo yane mariranta anoreva mamisha kamfanira afananga achifamba nemota but the fact yekuti havana professionalism vanozonobuka vanhu vanenge vachivabatsira saka ipapo ka ndopatozoti aiwa ina ndikashandiswe mahara kandi kushandira munhu akaenda interview nomona kutaura mwe munhu inini akundirasa saka ndopanozoti arega ndikokusiye inongokatawo manetwork yangu yaya nokuti ini ndine chiura nemapromoters senge kwamutare culture love I still remember kwamutare kwakaenda ndakaenda naye kwamutare asina foni unzvisa akabva iko kwatingirwa foni ndopakaita video rekuti handibvume kuchembera ukataisa mavideos ake ese ndo video nequality ndo video rakabuda akadhiriswa zvakanaka unzvisa napromota Jordan News anaenda naculture love chete ndina nabongrifier bongrifier ndiwo andikatoti ndiyo andikatonosaini nokuti bongrifier anonzwisisa unzwisisa anonzwisisa ende bongrifier munhu ari hambo ndio munhu andikatoshanda naye nokuti pandikaenda naye wese kwamutare koko wakabva kutengerwa mafoni wapiwa mari but munhu akuya kunoka akunoita zvake ega unzwisisa saka vanhu vakadaro washandike navo vanoita zvinhu zvakadaro izvozvo hati kupanza ko makolabho awakarongawo nemabig artist vapa wakatanga kuita zvekuronga makolabho ndiapi chimbotitaure makolabho nemabig artist sofa pane paalbum raFreeman iri David and Goliath pane collabora ndikamurongera na Tuwela Kaira kana kwambundwa nezvake from Zambia. That lady she's one of the biggest female artists in Zambia. Akato nominate kwa pa Southern Africa best female in Southern Africa. Kuna na makazi Amara Jema pana Tuwela Kaira from Zambia. Oyo ndio wakaronga collab na Freeman. Ndiye akaita collab na Freeman. Itu effect two panere kutanga rakabuda pa album kwesta rimwe rikuya after album next year ndio ningere chiwero ritarisiwe irororo ningere ra Tuwela featuring Freeman irangara Freeman featuring Tuwela mamwe alikuya aichiketi bossa ngama mention izvezvi but alikuya mamwe ma big artists pa Zambia futhi ndina the main behind those collaborations. Sama connections wayo unongochimaona sei wayo kuronga ma collab ma international aya unoona kana zvinhu zviri una pari pamboti zvinhu kana zviri mawirika aukakwanisa kutsanangurira munhu kuti zvinhu zviita sei kuti zvinhu zviri mawiri waiziva iwewe unongochingoziita zvichiitika unzwisisa
nokuti unogona kutsanangurira mumwe munhu kuti ndozviita soka ozvitry ozvitadza bosi kazhinji kacho zvinowanzoitwa navanhu ane mari chichichi but yokawara palevel regauro wazviona ndosaka ndataura kuti ini hanana mari waizi hanana mari but makolabhu ari kuti wakaronga ndinokwanisa kunobata ndinoshanda nenexus music yekuzambia ndo one of the biggest record labels in Zambia. So Nexus Music inenge ichitodawo kuti ndichinotaura nawo ndakati we want to create like a relationship of Zimbabwe and Zambia through music. You see, so vanhu wacho ndo ana Freeman wacho ndo vanhu vanorera muZimbabwe unzwisisa of which kunana Zambia vanorera vacho vari under Nexus Music wakawandisa waisiya. Saka inini I'm the main ari kuita zvinhu izvozvo. Asi makolabho pane mamwe achatoya but say kumaartist acho vanombokusimbisawo here pamasongs avanenge vachizoitawo kuti bosi Kawara chichichi unongoziyawo zvongosimbisa sezvo uri munhu ari kuronga zvinhu aiwa kusimbisa saHKD boss zonza ndakazodecide kushanda nawo na professional HKD boss asi munhu mmoya anenge vapana vesandataura vandichikawadi HKD boss munhu anenge achiziva zvanenge achiita kusimbisa vanosimbisa uchaona ipapa patikaita mamwe maprojects ari kubuda vachasimbisa kusimbisa vanosimbisa. Alright. Saka ndeupi umwe artist waone shungu dzekushanda naye panyaya dzemakolabhu kana ngoshandawo naye pamberi papa zvinoitika pampacho hawu ndoda kumboshanda naye unoona zvinoitika pampacho shungu dzinenge dziripo but the fact yoti vanhu vacho the way they respond to us tozongoti todzibvisa shungu dziya toona nge vasina basa but sometimes uzati unofanira kumboona vanhu vasina basa kuti ukati ndine shungu yekushanda nanhingika ninge wacho akanomubata akanokutaura zvimwe akanokudadira unzwisisa saka umbodzibvisa shungu idzodzo umbosiya zvakadaro asi ndichitaurawo Nexus Music yakati ikuda kushanda ikuda muZimbabwe irikuda Freeman Wingy D kuwakadzi irikuda Amara Brown na Tamimoyo unzwisisa but ndo vanhu saka ivo vakaziva kuti inini ndinokwanisa ita se noti ndinoshanda nawo that's why ndichishanda nawo kunoku ndinechoita zvinhu izvozvo. Saka iwe unokwanisa kuwalinkisa here nevanhu vavataura? Yeah, I tried kumbotaura nemanagement dzavo but iname manager ndikuitawo basa iri auzivi kuti manager wo anofungei nezvanhu but unoona auzivi kuti manager wake waTamimoyo achafungei nedhiura ndichida Tamimoyo kuti una deal zvariyerika zvinhu zviri tikatarisa Tamimoyo hana collaborations dzinopisa muAfrica tida kunyatsotarisa zvipaja unzwisisa saka uchiminzi management yake they are failing kuti vanga achiita chinhu chinozivikanwa Africa yese vari kutotadza munhu wese pane panogumira uye ukanoona ndagumira apa management yaWingy D chaipo pane paikutogumira paikutotadza kunge ichisvika bhanda aiziya iye kana tiona tiri kutadza kunge ichisvika apa zvafanana sezvanambotaura izvozvo kuti iwewe kuchikoro ticha wenyu wehistory pane pamwe painoona kuti matopics aya ndo anotora ticha wepaHarare hayi ndiye anogona kupinda nemo nematopics aya unzwisisa iye anomagona but ari kuzoona kuti matopics aya the way anoexplaina kwamurika zviri kuzonoaffectani mastudents pass rate yawo saka anozonotora maticha wepaanother school oya ndiona like maseminar oya obva pinda nemo nokuti hazirevi kuti management yaWingy kana kuti yaTamimoyo yakadhakwa but pane kamika ona teacher the fact yoti aina notora mwe teacher asi selfish nokuti akaita selfish anouraya mastudents so pane level rekuti bhanda akasazoona kuti but big man waisiya chibaba but tikatatarisa kana achienda kuUK anoperformira maZimbabweans kana achienda makantries anoenda Australia, Canada, South Africa anenge achinoperformira maZimbabweans hapana panoti anoenda kuSouth Africa unoperformira maZulu machi akazara unzwisisa maybe mamwe wacho anozongoyawo ma1 akwezwa nemaZimbabweans but mutukudzi ndiye one artist aikwanisa kuzviita saka management aisikwanisa kuzviona kuti maartist edu emuZimbabwe asikwanisa kudaidzwa kuZambia kumashows kuZambia zvikuti kana Burna Boy vasodaidzwa kuNigeria vasodaidzwa vasodaidzwa tisatambotira zvokuAmerica Uganda vasodaidzwa kuGhana unzwisisa muno mushata wale akanzi ane show chinoenda
Burna Boy chaiti tamboti zvashata wale Burna Boy chaiti akaita sei tikanosiya mai unzisa saka mazimbabwenzi akwanisa kuita izvozvo kuNigeria ndo international artist noti patinchiti international artist asikureva kuti ukaenda noperformera mazimbabwenzi ari kuuk uya now an international artist no zvafanira kuti tinongotora mazimbabwenzi vatomaisa city sports kangomaperformerera muno